Anochema usiku kwese. Warubiza zongojite. Ya ndapenda nakwenda kukuru ndogo batukwana. Wacha, niundu na nini ndiko. Alright, sala bo. It's okay. Ure baby. Nyarata mabayo omubaya mukati. Shungu ongo perera muguchema. Ndakambokuudza Lisa, hauteereri. Ndakambokuudza muzukuru wangu kuti zvaunoda izvi kaizvi zvekuda kumhanyidzana nemarriage, kumhanyidzana nezvekugara mudzimba izvi hakuna kwazvinoenda. Handitika ndakambokutaura haunzwe baiwe. Unoziva iwewe baba ini ndiri munhu mukuru uchiona zvandiri panapa. Ndakura zvokuti ndoziva kunoenda zvese marriage kwadzinogumira. Mahumbwe amuri kuita mahumbwe. Samanyire marriage kumhanyira kuti danogara mumba ndoda kuzodii. Isu zvatiri kuita ndikakuudza kuti muno zvauri kuona muno ndakazvitenga ini ndega ini ndakazvitenga nekuda ndiri one. Hapana mari yandinoziva ndakatowana nani murume nemarriage ndakasiya nekuti hazvibatsiri, hakuna kwazvinoenda. Kukura kwako baba vako ega vakazozvarwa ini ndazvarwa ini ndiri munhu mukuru kwauri. Saka unofanira kunditeerera pana chita muromo yakura hwire pasi. Tete, ini ndafunga kuti zvinobudirirawo zvino zvazvadaika zvatondiomera. Ndoitawo sei? Ndatouyawo kwamuri tete. Wauya hako kwandiri asi ini ndakatotsamwa. Hazvindifadzi, hazvindinakidza basi iwe pfungwa dzako chaidzo waionawo sei kuti murume wako anogarika naye kufungawo kwako iwe waizvionawo sei? Aiwa hauteereri baiwewe. Zvinondibhowa, zvinondirwadza kuti mwana wanzvadzi yangu kana ndichikutsiura ini munhu mukuru teerera. Anochema usiku kwese. Asina anonzwa hana no munyarata mabayo omubaya mukati. Shungu ongo perera muguchema. Nyai mwari wangu kushwikari nindi chichema. Siku nesikati marwazo kurowa nyama yaiba. Wounds within him breaking in silence. He holds me but there's no kindness. Every night I pray to win, but all I carry are wounds within. Wounds within. The pain I hide within. Shua chinoziva madziro, dzimba dzakafukidzwa namatenga. Young couple married but in pain. Scandals rises. Kushikarini. Anochema every night murume. Asisina rudo kugarira marriage. But who's within makes her do extra things. Anochema usiku kwese. Asina anonzwa hana no munyarata mabayo. Konzi, uchemi. Zizo habari. Saya busy, gak apa. Uruti. Udah berita. Mari.
Mwari. Usireziriji. Mana naye Mwari. Waniona. Mana ndachifara chiti. Mana naye Mwari chiyazi. It's okay. So, chipatala. Ndinotsvaka mushonga. Sorry, Lisa. It's like, but it's not fine, man. Yeah. Chipatala. It's okay. Mira chipatala. Ndino kufana sintsvaka mushonga. Chipatala. Mira ipapo. Usaende kure. Sabve ipapo. Handika. Mana. Nezvinhu nowadays. Young couple married but in pain. Scandals rises. Kushvikarini. Anochema every night murume. Asisi narudo kugarira marriage. But who's within makes her do extra things. Mr. Phil, how are you? Great. Madusanga. Ndikutotsvaga imimi izvezvezvi. Nanda kutobuda ini lunch hour kana chimboda kuti mbofurwa nemhepo. Serious? Mbomire zvilunch zvakaipa. What's wrong? Kunomira mushe. Chii chikunetsa? Handizoti chii. Unachiya. Ese ndichitobva ndichitofara zvakanaka pepa. Asvika kumba disaster gag. Ko chii futi? Hakusisina munhu we. Uri kuti chii? Mwana akaerera. Akaenda nemvura. Are you saying your wife had a miscarriage? Akaenda iwe zvinotorwadza tsana mvura so. Okay. Are you sure it was a miscarriage? Ungati ndakati ndichisvika ndika. Ndakasvika munhu ari kuchema pepa. Kuchii? Ndikubuda chii pepa? Anzi pasina nhumbi yabva. Hakuda kuti hawo wewe handisitoziva but numba pasina renguva hangu maropa kangoerera nemakumbo ese ndakatoriona. I'm so sorry, Mr. Phil, but after 4 years, Shama. But I'm not doubting that your wife had a miscarriage. What is it? But Nrukuda, anything that he has the blood, I need to test that and see what happened. Yeah. Zviriko. Yes, that would be a very good idea. Can you bring me anything that blood so that I need to test it in lab? Don't know what really happened. Is it blood? What happened? It's fine. I think plan. Yes, I need to see that. I just hope I will do enough. That's okay. Because I need to be sure. Don't know can I say in a situation but I need you to bring anything. Yembe, a cloth, anything that has the blood. It's fine. It's okay. Do the plan. I was it's okay. I only have a few minutes. I need to rush and come back. I like an abasa. I'm very sorry. Hadi.